DJ Hofi. Bombanje ne prongo ngushama shamari pesha anzi siyana nae akatota kwa kuta long pressure chazo ziwona kuti ndio akatota kwa ndiri mu studio sunganza zbobiri agandisia nokutani na kobiri. Baby, one more tell her this. My explanation for situation is not a pressure. Anzi ramba murume tumwe wawa makururu ye pressure. Bombanje ne prongo ngushama shamari pressure. Anzi siyana nae akatota kwa kuta long pressure uchazo ziwona kuti ndio vakatota kwa ungazviona zvako sewakangwara iwe uchifurirwa namabhururu makatandara rimwe zuva ivi uchazwisisa naivi uchazviona kuti ndinotonga sekushunga. Just to see some life.